maakasimba chere mabuja tauya nadzo dzanyasi zuwa rochipfumba mwedzi uno waiye kurume tiri kuerenga makore 10 kubva ipo patsakatika itai dzamara nyasi pachiribe mhanduwe zvinorwadza tiringe munhau dzanyasi ipe chiruka zuru naiye kambuso fuzwayo wagoti aiwa tichada pazvokuenda kudare dzimhosva dare guriguru rinoringa nezvebumbiro romutemo constitutional court pachirungu wakati tichazvidaba nokuti vanhu vanyanya kureketetsa manyanya kureketetsa zvinhu zvinorwadza tikati elkamu kunopa abva kureketa izvozvo kwai dare rabva raramba rikati aiwaba kana watombouya ino uchabenhukirei pachiri pechekubenhukira rikaitiwo nenhau iyo 2030 kuti ichasvika papi apa ipapa unotoona kutoti inyaya inoita kurwadza yatomutsane wamwe wangwa kumakuwa matonge hwenyika political graves pachirungu ipapa akamboita MP weMDC kusirovera Anadi Sululu atomuka akanyora tsamba kuna papa omaroma uya ariyo wechigumino agomunyorera tsamba kuti shamwari totibatsirawo ino taita kukwana wamunangaro wada kuzviipa kuzviingidzira makore okuramba wachititonga tikuzvidaba rikaitione kuti zvichaperera papi ari kufungidzira kuti peno vachareketa kuti bechavanoreketa awa wakatokona kureketa iwo mafata okuno ndokutokona kwacho iwo okuroma awa paribe apa rikaiti zvedu tirambe takaringa apawo kanhamo dzomunyika medu dzinoperaba ipapa kureketa kuno gurukota rinoringa nezveutano ragutoti hondo yaitika kuIran noIsrael noAmerica iyi yaakutokona kunonotsa kusvika kuzvinhu zvomuchini yatatatenga mhanduwe kwai michini miri yatakatenga yokurapa chirwere chegomarara kwaniko ngawandobvumeka kuti aiwa taatiribe kuendesa mari elkamu asi ipapa motika dzinoramba dzindonaya mhanduwe dzindouya idi zvakaita kuoma chaizvo rekai tirambe takaringa kuona apa kadzitape blessed muhlanga kwai ari kutsvakiwa izvi zvaari kuita kuvhimiwa chaiko adaunza apuwe mhosva mhanduwe yekupandukira nyika nonyaya yemureketo wacho waageita kunyika yoSwitzerland kuGeneva pakaita kunyangara rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinoenda nopapi zvichiperera kupi tiri kumataro dzimhosva imi kwakanyangara uko kwakanyangara fadzai mahere ipapa agonzi iwewe unoda kuzviita heno 30 ozvuru ndiwo uri kufanira kubhadhara zvokutoti akatoreka ipapa tinomachakaire agotonza aende atore zvinhu mhanduwe zvakaita kakazviya kuna petinagapa ndizvaakiitikawo kuna fadzai mahere pakanyangaritsa kunyangaritsa chaiko osaya kuti kohoko zvichitoita kujawo nevanhu vanoziva mutemo kudare kaitirambe takaringama dare roparamende rikureketa iro kuti kwai vanhu kurekaitai pfungwa dzenyu panhau yeikoka mutemo ko kada kuchinjiwa bumbiro romutemo kako chitatu kwaiwanikwa vanhu zvokureketa tumirai tsamba mbozha yepadande mutande kubills@pauzim.gov.zw tikaitione kuti zvinoperera zvakaita sei tinoramba takandoringa ipapo kuno vanhu vanosvika 20 vari kunzi vari kufunzira uita wakoti womunyika asi wagobatiwa kuti mapepa wagoisa orevhuro kwainjomanyepo mhanduwe waribe kana orevhuro dzakadando imi pakaita kunyangaritsapo pakanyangara rekaitione zvedu kwazvinoperera kuti ndokupi chaiko asi zvinorwadza ipapa Zimbabwe kwai muzinda wayo kuUAE wagotoreketa kuti aiwa vanhu vekuZimbabwe wakasvika wakavhiringidziwa noiwo wanga wari kuita zvokunetsana wavo kwai aiwagoreka usha kuti muchapuwa choupenzi icho kuti magaritsa munyika muribe mvumo aiwa kwai zviri kuuyaba tikati zvisvinu kana matozvikumbira kuti zvireke kudando kuti tinozvitenda rekai tirambe takaringama apawo hurumende yaona kuti wakomana varimiwo foja vari kuita kukuwadziwa mhanduwe kunyudziwa chaiko kusvini wakaringa kudare somatemba kureketa kuno wabva watoti
tsamba kune vanotenga foja kuti imi mukareka kugotenga foja mumazuva ari kuteera mashoma yaya kwai tinobva takutorerai rezinesi racho rokuti mutenge foja kunyange nemakore anoteera tinenge tichikupai bamvumo yekuti mutenge foja yacho. Rekai tione kuti zvichaita ikachere apawo izvezvi vanhu vakaita kutsvomwa mandiwe vari kufara bano nyaya yomari dzagonzi no PSL ngadzibhadharwe kuvanhu kuti waone bhora kana wada kupinda. Pakanyangara mandiwe, dai taiziva kuti zvinoita kudandi idi dai takazviramba. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Apawo tiri kufara Blessing Muzarabani hagorizara kabani ro ICC aiwa tikuti kutenda aisiwa pachikwata chiyacho watambiwa noSeza wakanga wari kutamba mutambo weWorld Cup T20 tikati makorokoto mandiwe. Apawo wakomana Scott sakupwanyanya nozuro uno agoburika mandiwe achipa muridziwo Kwekwe United mari imi kwai akapuwa zana rochuru warume IDV apa agoipiwa iri musva mandiwe ichitaita kuburitsiwa zvimabhiriki otambidziwa oburitsiwa chimwe chidhina otambidziwa oburitsiwa chimwe chidhina muitiro wakadari dina yawe. Rekai tirambe zvedu takaringa kuona kuti vanoperera kupi izvo nezvavari kuita zvinhu. Apawo nhandare dzedu mandiwe dzinoita kunyadzisa chaiko kunyadzisa kusvinu. Rekai tikuona nenyaya yekunaya kwemvura iyi paribe chisvinu ipapo tinoramba takaringa hedu kwazvinenge zvichiperera kuti ndokupi. Tikaringa dziri kuitika ipapa kumutambo webhora yakatambiwa kupera kwesondo rino kepe yakajaha gamano tuiri kukabodzi manika ikajiwa nosimba bhora nokabodzi. Apa Hard Rock no Scotland yaScott ZANU-PF zvakaita 0-0. Ipapa Boso Highlanders no Bulawayo Chiefs wagoita kabodzi tikati idi Tero 1 yakajiwa noDynamos notiiri kukabodzi. Ipapa Herentals yabenza ZANU-PF no Chicken zvakandoitawo kabodzi. Ipapa Ngezi Platinum yakutamba noFC Platinum ikaija tuiri kukabodzi. Triangle yakajiwa noZPC Kariba nokabodzi. FC Handa noEmos wagota aiwa bati udipe kujanana isu tikuda kuramba tichindotekaira zvakatakaita izvozvi. Rekai tione kuti zvinoperera kupi nokuti taakuringa dziri kuitika ipo pasi rese. Kureketa kuno Madlanga Commission muSouth Africa yaingidziwa nguva yekusenza kwai kusvika mumwedzi wachiwabvu chaiwo aiwa zvawabi yedu wari kuinota. Apa Malawi izvezvi iri kuvhiringidza vanhu kuti kwai yagoti pano kamutero kanofanira kubhadharwa nevanhu vanosenzesa mari dzakaita sana ekokeshi asi kari kuhwadzira kuti kai kari kubenesiwa kutandira mumashure mandiwe matsotsi awo ari pamberi awo. Rekai tione kuti zvinoenda nekupi. Ipapawo nyika yeGuinea yagototi kuchiribe mapata anopikisa bati chiri kudabawo zvimbwa izvozvo. Rekai tione kuti zvinoperera kupi wakomana nokuti pakaita kunyangara chaiko. Ipapawo tikaringa nyaya yomapfuta opeturu aiwa aderera mbichana mandiwe tiri kufara nazvo dai atoramba achiderera kusvikira aita zvaanofanira kunge ari chaizvo. Ipapawo pokare wakuru kuChina wari kuratidza useza hwavo mukuziva nyika dzomuAfrica. Wagototi nyika dzomuAfrica dzese kusiya kweibodzi dzinenge dzichipinza zvinhu zvinenge zvabvumirwa kuti zviuye mahara zviribe kubhadhara mari dzomutero. Tikati makona watins. Rekai tirambe takaringa. Apa kuSingapore kwai izvezvi imi wakuru wacho waferefeta wagobata nyaya yokuti kuno mumwe wekuSouth Africa agoita basa rokubira vanhu mari ikweyo kuno akatiza muSouth Africa. Apa aoneka pokare atiza kuSingapore ikoyo anga ari kubatsirana nevamwe wapanduki kuti vamukire hurumende yeThailand. Pakanyangara idina yawe. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Tiri kuramba tichindotenda wamubata iwawo.
nokuti kwanyasi uno tagumira pano mhanduwe ndini wenyu mhanduwe onawo.